TP Production. Ayo Tasha, mauze kuti, don't make noise. Ayo G, bang, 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 bang on the track. Chats, ishaushkisa, vanopenga vari kurwadzwa neni, manje chironda chacho hachipore. Vandorwadzwa akanzwa anokundwa neni, ndiri kuburitsa tasa pagore. This time handikundike handibatike, manje mukashanda neni amuhore. Ari kunetsa ndi bang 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 bang, ari kunetsa ndi bang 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 on the track. Ona vanondineya kana ndisipo, kana ndiripo vanonditya serispo. This time ndikupupumisa sesipo, vanondimaka kosi pamangoma ndechipo. Saka tipe bata namba, vakadzakwa varohwa nemangemba. Ona vaguta sadza nematemba, zvina basa chero chachawangwa chinitemba. Vanopenga vari kurwadzwa neni, manje chironda chacho hachipore. Vandorwadzwa akanzwa anokundwa neni, ndiri kuburitsa tasa pagore. This time handikundike handibatike, manje mukashanda neni amuhore. Ari kunetsa ndi bang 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 bang, ari kunetsa ndi bang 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 sondo. Saka titi gym, vodze pamangoma tovaendesa kugym. Isu tasimba pamangoma ivo vari slim. Tashavaudze kuti yakora yedu team, takora kunge foni inopinda 20 masimu. Ndwadiwa nemafanzi saka tashiyeni kim, vaguta ava vachachisukiso nevhimu. Usingade kuita losi raura ine brim, ndasimba kunge rimu. Vanopenga ava vari kurwadzwa neni, manje chironda chacho hachipore. Vandorwadzwa akanzwa anokundwa neni, ndiri kuburitsa tasa pagore. This time handikundike handibatike, manje mukashanda neni amuhore. Ari kunetsa ndi bang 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 bang, ari kunetsa ndi bang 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 sondo track. Ona vanondineya kana ndisipo, kana ndiripo vanonditya serispo. This time ndikupupumisa sesipo, vanondimaka kosi pamangoma ndechipo. Saka tipe bata namba, vakadzakwa varohwa nemangemba. Ona vaguta sadza nematemba, zvina basa chero chachawangwa chinitemba. Vanopenga vari kurwadzwa neni, manje chironda chacho hachipore. Vandorwadzwa akanzwa anokundwa neni, ndiri kuburitsa tasa pagore. This time handikundike handibatike, manje mukashanda neni amuhore. Ari kunetsa ndi bang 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 bang, ari kunetsa ndi bang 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 sondo. Saka titi gym, vodze pamangoma tovaendesa kugym. Isu tasimba pamangoma ivo vari slim. Tashavaudze kuti yakora yedu team, takora kunge foni inopinda 20 masimu. Ndwadiwa nemafanzi saka tashiyeni kim, vaguta ava vachachisukiso nevhimu. Usingade kuita losi raura ine brim, ndasimba kunge rimu. Vanopenga ava vari kurwadzwa neni, manje chironda chacho hachipore. Vandorwadzwa akanzwa anokundwa neni, ndiri kuburitsa tasa pagore. This time handikundike handibatike, manje mukashanda neni amuhore. Ari kunetsa ndi bang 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 bang, ari kunetsa ndi bang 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 sondo. Vanopenga ava vari kurwadzwa neni, vandorwadzwa akanzwa anokundwa neni. This time handikundike handibatike, ari kunetsa ndi, ari kunetsa ndi bang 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 sondo.